yatinayo panapa. Hapakaoma apa tikutoona kutoita zvemadhakisi dhakisi ka. Ndozvandakuita kuti ngadii. Watirimira. Ha kwakaoma. Watirimira. Oti gore rine mvura hainanyatsonaya. Mogo. Magwanisha. Mwana. Yakuna. Ah, mogwani sinzi ndataura panapa. Eh, ndawe mogo. Eh, uri kuchidzira moto iro. Sinzi ndauya panapa asi kukuchidzira. Tiri kubika manhanga esimbi here asingaiti. Manje anopfuwa manje. Hakana seku ndatokuisa zvimatsotso pazvinhu wangu. Kobudzi avo asati asati razvidza. Ah mai mai. Ah, saka siti. Ndimira apo saka ndakuda kutoenda zvangu nekuti. Hakana seku. Akuenda seku. Ah, mwana kwanonyima. Izvozvi ndo nyaya ndadetserwa kuzasi. Yamogo iyeyo. Hanzi Ndakaya nerusava rwakadai so. Ndakakutaurirai kuti inini ndakagona kubara ibimi ma90s. Rwoko urwu kurohwa nana fombo uku. Tuhanzvadzi manje turi mwana wewe. Twakutanga kuti amene kuabatwa kuchibahwe kudii. Aiwa amatukai vari kunetsa. Vava vari kuterera lawanda ndemuka mazuva. Kupiko zvenyu sekunzanyepa. Hanzi madelido madelido. Ii, Uchavagona. Ah, uchavagona. Sekunzanyepero zvenyu munhu iye wandiri kufenza takangosiyana negore chete but nyaya kuti Kufenza ndokudii kwaari kutaura. Atikuona make tukai kufenza ndokudii. Malanguages enya kutange vanhu vechi asi ndima akurova dombo. Ii, Inokuizira Mwana moto. wako uyu. Ii. Inokuizira moto. Ini ndakazvibva handinambozvara matuke vakudzwa madedido esigilijesi namadododo ekudii zvinongoridzwa ridzwa murodhu Mhino sekuru. Kwaona tomuti abike budzi ko ndimborikana nemafuta. Tikasaisa derere ipapa apa tinotuka. haa kwakaoma kudzwa haa zvakaoma nda hari yatazoshandisa ndakundwa takutongobika rini. Ndiri kuzviona. Awa, kunyima- Irenge remwa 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 kunyima remwana. kunyima kwemwana wako. Runorudzika iwewe. Wapisa mapudzi. Afana ari kusvika ndiani kune Yowe, yowe. Eh, eh, Ndichamboiziva kune. ndiani kune ngaticheke Yowe! kwatiwe ozekwa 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 wemakore wemakore Sekuru. aiwa matobuda masimbokoma ndiwe unacho chibhora ichi Aiwa, ndikadikidza ndakapfeka idzi. Wewe, Kuzvara Ah, mwana mwana musikana mwana. kaga ndakagaira kaga kagaira kaga. Eh, eh. Aiwa, Eh, tonoti tisvike tisvike ka apo watosvika ndako Ah, muchienda ipiko na sekuru. wasvika ndako Ah, wafumana. muriko Asi muri kuadira urea fertilizer. aiwa kungodyiwa mapudzi aine panhanga anga apiswa kana iye Kusvika sekuru wakuti wakuendaka. bosi ndikumhanyira kuno Tione. kunovhurira bombi Isola here manje? Eh, ai solar iyi. Oh, Eh, isola. dzinongochajisa Ah, kana kungochajisa kamwe chete. watotsi kugadzirwa mazuva ano Ndo dziri kugadzirwa mazuva ano idzi dzemasolar idzi sekuru. Eh. iyi yakapractiza manje Yakapra aiwa hai kudzidza yakadzidza iyi kana kutrena yakatrena iyi. tora foni uise pachacha. Ah, kutrena yakati foni chete here. Idzi kana TV ipapa. Uyu ndiye murungu wako. Upi? Ah, ndine urombo kasinyoro uzongori chete manditambirira panze. Dai manditambirirawo mukati ka tainatsoita zvirango zvese kane ugo hwese. Uyu hasire murungu wangu, mudzimai wangu wandava naye kuti Oh. ndikuratidze. Aiwa kuwanda uye asikana. Eh, ndopatiri pano ndopatigere. Ah. Akakurira pano. Eh, ah. Aiwa pabhunu rakagadzira. Aiwa, akagadzira. Ai Ana yakatrena. wakwini. Afghanistan chaiyo iyi. Oh, Yakapedza hondo dzese dzekuAfghanistan. wapinda sekuru. aiwa kuda kufila fila nekuti aiwa jerema Eh, Aiwa. ah. Yakarwa hondo mota iyi sekuru. Afghanistan vanotoiziva. Eh, kuna Iraq, Iran kwese uko. yakatrena Sekuru moko. Remigio, tora zvinhu zviri mukati umuise mumbo. Ai ushu. Remigaya kuno. Mogoisa mabhegi mukati. ko ndinouya karigari bonovhurire mumbi Konai sekuru. Mukabva masimuka ndibva mukunosvika here nai sekuru. aiwa ndinodzoka muzukuru dako tiri mhanye ndinovhurira mumba Chikari wavaigira chikari. Zvese hapana. Toda munhu akangwara uri kuzvinzwa. Uyu ari kubika budzi mukati, iwe uri kungombeya chete. Enda unotsvaga huni, haunzwi uri munhu akaita seku. Akomana. Hauona usingagoni kufara kana vaenzi vauya. Pinda henyu mumba. Tura zvinoitwa here kana vaenzi vachinge vasvika. Mwana ngaadzidze hunhu kani. Ngatipinde hedu mumba umu. Ye? Aiwa bhunu rakabika. Waikona vogo? Ah, zvaitwa nemuzukuru. Kubereka ndozvinoita kubereka. Kuzvara mwana mukomana kaga ndakagaira kaga kaga. Kuzvara mwana musikana ndasusuvara. He? Iyo. Aiwa imheni. Imheni, aiwa imheni. Vanondiguta gore ndakagara apa. Ndakagara apa. 2 days dzangu ndiri Harare. Iye muzukuru wake. He? Eh, akutouya nemotikari. Ini handina kana bhasikoro zvaro kana ngoro zvayo kana bhara kumusha kuno. Ah, apa baba wake haana chaakaroora. Atotabiwa. Ah, manje vanondiona. Ah, vanondiona. Oh, oh, ndopika kudai. Nambuya wangu achivhimbo. Ndopika nambuya wangu achivhimbo. Mamuka sei? Aiwa, tamuka asi. Mari sei muzukuru wangu? Aiwa, muzukuru mutano. Ya, ndandimbokuudza ndakumboti bude ndimbonosvika apo. Pane pane manyaradzo apo. Oh. Eh. Saka haiwa zvese munongoona mukomana Mogo naRemigi varipo. Oh. Eh. Aiwa, pakanaka sinyoro, asi ndofunga mukangoti nonokeika munozvika tabuda noti tatombomhanyirawo mabasa kwatabva uko. Kuenda Takudzokera ka kubasa. iwe ndikunyatsonzwa here ini? Nhai sinyoro, handiti takauya kuno kunokuonai, takuonai, takudzokera kubasa pamwe chete nekukuradzai mudzimai wangu. Oh, kuti nyebudza manje. Pamusoro iyi muzukuru. Ndati pane zvandatoti ndikanga iri bhareta iri kai. Amira henyu. Aiwa ha anokutsvagirai chidhuku mukomana mukati umu. Rakafita kwandiri kuenda. Wati kudii nyasitaura ozima? Sinyoro, ndati kwamuri kuenda kune nhau dzinenge dziri ikoko pamwe dzogona kuwandisa, munoona kusvika tisisipo panapa taenda. Maenda kupi? Kubasa kuHarare kwandogara. Alright. Iwe unozoti wakurira pano iwewe. Wakambomudza mukadzi wako kuti wakurira panapa. Wakamuudza? Handi ndosaka ndaya naye here naye sinyoro? Saka unosvika panapa utinyebudza tanzwa munhu wemotikari. Inozwanisa kufara kuti pamba pasinyoro pane muchovha. Chiguruguru chasvika. Wakuti wakutobvisa pano futi. Ndosara ndichiti chii kuvanhu? Chiguruguru chacho ndechasinyoro ka kuti ndichangu inini. Wo ndozvaunondiudza mwana wehanzvadzi yangu iwewe manje. Nzikura handichaziva kuti mimika munodawo zvinhu zvakanaka sei. Ndati ndiye Alright, aiwa apa hainetse. Ah. Zvitochita manje anonzi ani Remigio. Inondedza sekuru. Tichitangisa nyaya dzacho because dzakuti Kosekuru vaviri. handina kwachatoenda. Aiwa, kosekuru vaviri. Aiwa. Zvataura ndanzwa antu akura. Benzi ndini ndakarera. Handiti? Shuya haikuno. Sekuru vari kuenda. Aiwa, sekuru kutaura chokwadi ka musha uno Ndikuramba ndichipindurwa newe wazvinzwa. Nakana ndake- Kufarisa nekuti une mukadzi. Sekuru anakana nake Ndinokudzemura. Ibva wanyarira kuti zi. Wanzwa? Yakuno. Sangana sekuru. kutongana nedemo kwakusekuru. Wariona kupi demo? Richabuda zvaro. Muri kutobva mumashoko enyu amuri kutaura moti idemo Yakuno. chona iro. Baba Junior ndizvo makatishedzera kuno izvozvo. Odi, odi. Odi, odi. Eh, sekuru. Eh, Eh, haiwa mukomana manje. Atori nedambudziko panapa. kuendewa handisi kukuya kugara pasi. Simuka apa. Gara une mukadzi wako sekuru wagarira. Aiwa, ndipo chitiri kuno. Oh. Eya. Ndauti ndimhanye handina nguva. Mogo. Ndasiya mombe dzangu Chisa dzichifura mukadzi. dzingadye mumunda wacho. Tane nyowani. Amene mukomana ane nyaya inayo. Eh. Udza sekuru wako. Amene zvaakutaura mukomana yangu nokudza ega. Kwachiko lai muzukuru. Musekuru hapana zvandiri kuziva ini. Hatigadzika dare iwewe ndisinyorewa ngavataure nyaya yavo. Ndo nyaya yandiri kutaura manje sekuru kuti mukomana yekumuka kuseni kuno kuti anzi ndakuenda. Izvozvi musha wese uri kuti pamba pasinyoro pane mota. Eh. Takanzwa kunwa kwepeturu ka isusu. Ya ndizvozvo. Obvisa mota posera mavhiri. Ya. Nyika inonditi chii? Ah, obvious unosekwa. Unosekwa. Mwana uyu ndini ndakachengeta pano. Eh, eh, zvataitoona ule maziso. Mhai nditsvaga mapozi uyu ada kuenda kuchikoro adii ndichitsvaga mari inini. Nhasi auya nechiguruguru akuona kunge iye akosha kupfuura inini. Amukuzviona? Kweni mhosva yangu Saka iri papa ndati pana inini sekuru. chiredzwa changu ndochida. Ko baba wake bhuku rachona remaroro Ndipakasira kupiko mogotora bhuku iri. Ko bhuku rare chikwe. Kweni Asi rora maiti munhu angopisa bhuku chete. Komana. Handikuzviona. Imi sekuru mogobhuka pasina rabe makagara ipapo. Tora bhuku iwewe. Naye wakomana. Ndoda kurakidzai paakasiyira kana akashaya bhuku izvo ziva nemusoro ini. We unoziva nemusoro Ndozviziva, ndaivepo. Hongu sekuru chiredzwa handisi kuramba kubhadhara. Imi muri munhu mukuru. Munofanira kutongawo semunhu mukuru ka muri kumativi ese. Ndozvazvinoitwa kuti chirodza chinonge tangobatwa munhu matamutsipa. Zvafanira kuti ndaonekwa ndichitenga doro pabhawa ndotobva ndatonzi chitondipa chiredzo changu panapa. Ndo maitiro azvinoitwa here? Aiwa, ipapa siro patakamirira bhuku rawatuma. Ko bhuku ramakamirira ini ndineko nebhuku ini. Dori neumbowo iroro bhuku ratakamirira. Baba Junior, ini ndikuda heti yangu yatora nasekuru wako. Izvozvo uri sewe handikuzive pano. Ndozvoitwa muenzeri naye sekuru. Handidzosere marasha kuhwange. Right. Bepa renyu nemasakarira araita aka ndikungoti richiri nompowo chokwadi. Right, handimunoona. Baba vake vakabvisa tsvakirai kuno nemasungiro chete. Chete only. Only, Tekenya only. ndebvu iri kupi? Ye? Mbariro. Saka inini aiwa sekuru ini ndoda Option iri kubvunza. papa. Aiwa Chingotaura option. sekuru. Ndopandati haana kwaari kuenda. Iye ndiye akuchinoshanda utema ugariri hwani hwamai vake. Ah, kana kutema ugariri kurora Ah. ame junior handi. Gara apa shamwari, makindi atotora. Ndakuenda uko. So, izvozvi sokutaura kuno inguva izvozvi. Ifoni yake. Oi, kuta kuta gwati kudai. Ai. Zera rake munhu wandakachengeta. Yamibyo. Wanga usina chekushandisa kai. Ona. Saka apa sahwira apa uda chi uda bhaya here? Inini zvandakuita ndakunorara kuseri kwemota uku. Haina kwaichabva iyi. Alright. Haibve pano. Saka hausi kuda bhaya. Kutoda bhaya. Mhanye, mhanye. mabasa kuwanda muzere kudokera tsenza. Bhaya ndorakudiwa. Wabhaya regati mhanye mhanye bhaya ndoriwana. Muna chinondowana ndiri panapa. Chengeta makiya. Kusvika mota 1 yakutotengeswa. Mogo, Nda. bika ndiri panapa. Chengeta makiya ndakunotsvaga bhaya ke. Aiwa sekuru ndakubvunza panapa papa kasi here poti kungosvika mota 1 chete yakutotengeswa. Ndikubvunza. Indi kunofona ndiye. Iwe. Iwe. Foko. Sekuru. Satondijairira. Satombotondijairira zvinhu sekuru. Ndiani? Ah, inini. Ah, inini. Amai vangu vakafa sekuru. Aiwa kasekuru. Wandiguma ndokusungisa uri kuzvinzwa. Ndokusungisa. Ndichisungisa ani sekuru? Inini ndimutondibira mota yangu zviri pachena sekuru. Ndipe maki yangu ndiende. Reversa tuone. Imi kana mavati mapapenya hamusi kundiranga ingotaura ati handidzoke Mogo panapa. bika ndiri panapa. Handidzoke panini. Ngozi futi yacho te kutondishaudhaka iyi. Dai uri mwanyarara zvako izvi. Aingosiyana nawo izvozvo. Dzitori mhepo. Dai wangotora nemuzukurukadzi mangoenda. Hanti zvachipa here kumbara asi ma 250. 50 haisi chimhuru chemombe kai idanga remombe iri ratoita nezvariri utonenge kutange chimhuru chemombe iri Eh? Anyway, Ndadzoka. nangu handimo munyaya idzi. Ndadzoka sindio. Eh, chikomana ndiyo ndiyo ika. Anyisovheta apa. Ndiyo iyi, ndiyo iyi motikari yacho. Ndiyo iyi ha. Ukanzi une bhawa. Kana ukanzi une Utiriko inotakura. Inotakura. eh. Ah, ine madhendi kamote. Ah, madhendi akazara iwe shamari zvamadhendi madhendi akazara kumashops zvamadhendi zvamava kutitaura tizi isuna mari chena kana kutotiti mombe dzatataura Wambofira mafufu segonzo iri Eh, kupisa apa Dzikama iwe. aiwa handisi kubvaka imi munotengesa ndati ndakuitengesa Ngadzikame. Ukuona paine sola kumberi nekumashure atiwazviona saka mombe tiri hanzi Ndibode basa rangu kuno kuiwe. Hey, sinyo Bohwa iwe. sinyo hanzi mombe mbiri apa Hanzi mombe mbiri chibage, hanzi Tinozoda kuzombo aiwa hanzi ndinobva ndapiwa nemasagi 4 takuwara mudumbu nemurai. Webure. Saka unozotiitirawo something yekumwa ka saka imi mune chokwadi kuti matwana bhaya wemota yangu Vakomana Saka taurirana Ndikubvunza pasaka kuti matwa saka sinyora tiite imweni imweni dzacho tiite imweni imweni hanzi makiyi unawo Wati mombe totina rini? Officer kochibawe. kochibawo asi tikuda ke kuti simbosana umwaka asi iwe uchimbogara watomupanga makiyi achona gara wamupa makiyi atobva bvisa mota sekuru zvine makuwa mukati zvamuri gara watobvisa mota yako panapa Uyanotibvisa pana Mwari uyu. ngabva atoenda nemotikari yacho Uyanotibvisa pana Mwari uyu. enda nemotikari yacho ndati sekuru zvamuri kuita zvine makuwa chibva mukati watoenda nemotikari Pedzani iwe iwe ndiwe ndakuchida manje. hatinoona iri bhuku racho riri apa ndiro bhuku racho patori nemhepo panapa chitofamba iwa usahwira kegwenini yangu Kusvika tese. yangu yangu sahwira Eh. ndandira sahwira Plus, a witness angaripo anodawo something. Plus inini ndingagana gani mombe. Eh, ndakuda cheuwiri changu. Tosvika tese totina tese mombe. Oh. Mombe dzaataura dzedzi notino yenyu. Oh. Doro kutozosangana. Tozosangana. Pamusiko kuchibarwe. Eh. Sekuru mune chokwadi kuti muri kutengesa mota yangu nechibage. Saka sahwira tosangana. Kuti mune chokwadi kuti Mari muri kutengesa hazita mota yangu Tosangana pamwe. nechibage. Mari hazita Aiwa sekuru. Muti mune chokwadi kuti muri kutengesa mota yangu nechibage ini. Apa apa asati atombobata mari yembariro yababa. Wanzwa? Mbariro yebaba pane imba ipiko yamunoisa mbariro pamota yangu apa. Hakunuka. Mukuchengetwa soka. Pane mari isipo Vakafa vakazorora. Asi zvine makuwa mukati. Nokuremadza Ah, sekuru izvi zvine makuwa mukati izvi. Sekuru izvi. Mune chokwadi kuti mota yangu muri kuichinjaza nechibage. Mota kuuza nendiro yechibage. Sekuru. Sekuru. Na umana kuita here uku? Hembe dzangu dziri kupi sekuru? Moti kupfekera kupfeka mucharaginya Ndo akatopfeka. Hembe anonzwa dzakatengwa here? Umana hembe idzi ndedzegore ripi uku? Ndatoisa pamari yembariro hembe dzako iwe. Umana mbariro chacho yamabviro kutaura isina kana imba yandiri kuona yamuri kusungisa mbariro yacho mbariro mbariro. Ndashona kuinzwisisa. Rwadziwa kuti dyu. Warwana. Unotenga kwakurebwa sei? Right, iwe iwe muzukuru. Ndiwe mumwe futi iwe uda kufanana nemurume wako uyu. Wapfekera rudzi yari. Atadziko nemudzimai wangu. Ngaatsvage Zambia rambuya wake mukati chiko icho. Mana Zambia rambuya yake zvinhu zvese matora matengesa makuti ngaatore Zambia rambuya vaasingazive futi ambuya wacho. Uchine hasha. Azvitama zvako. Zvine kaurongo but haisi dambudziko kuti zvikanzi stereki. Ndako ibva ipapo enda unotsvaga Zambia. Anorwana kupi koko anoziva Zambia eipfeka zvawakapfeka izvo. Oh, ini matanga kuita busy yekudzinga shiri panapa varume wafura vachida kuona vhendi rake. uyu. Shiri dzacho dzamunenge muchidzinga munenge muchidzidzingirani uko. Muri kudzidzingirani shiri dzacho. Ndichanhasi. Nai. Ah, ndichanhasi. Dzajanyi. Sarasi papo. Horaiti ngozha kana dzikauya rukwezo rwacho nderwenyu here ruri kudyiwa mapfunda acho ndeenyu anenge achidyiwa. Drop we count. Wanzwa? Eh. Oh. Ko ndanzwa muzukuru achipopota pandasvika hanzi chiko. Aiwa kana muri pamwe chete vanhu imi mutori mhandu wawengi wangu chaiyo chaiyo. Ndasvika panapa zvakanaka ndine mudziyo wangu mudziyo yemaparadza mbatya dzangu dzese maparadza kupfeka here zvii zvandakapfeka izvi ndotange ndiri kuna 1948 Akatopfeka hake. Hauna muzukuru pamba pacho haufanira kuzvidya moyo. Nekuda kwedressing. O mari dzangu makadya kuchikoro makaenda ndichikuendesa inini nhasi uno manje inoda kuti zvoni babonyu vandisvitsa pa vandisvitsa apa makutaura kuti zvoni Zati baba venyu rusarura rwando rwude rwo. Segregation. matondisarura kare Haiperi, sekuru. oh. Ipapo dzimura mhepo yaru. Umzo kuti sungisira. Saka imi muri kunange mudzimu manje unofanira kumwa masese ainini manje makundonange svikiro mudzimu unofanira kumwa masese Unonwe? Unonwe? haimwe zvenyu hana mbobvira ndati ndikuda dori Manje pana hapana munhu anoramba chikafu mberi. Vabatikana ah muzukuru ingu hakusai. Nekumana. Sekuru ndevako ava muzukuru. Tonge ndine Ona kuti zvandiri. vachemerana sekuru. saka imi mukunange dzvite here romwa masese handisi dzviti ini handisi svikiro ini Nai. hanzi mudzimu unomwa zvinhu zvamuri kutaura Kuna chanwa. Nai. Abaikana. Hembe dzake idzo dzakamboenda kupiko. Sandibvunze kuti hembe dzacho dzakaenda kupi imi ndimwe munhu akatengesa mbatya dzangu panapa mani Palisira baba wake rimbari. Padzakapfeka dzakasununguka. Kwaru saka haana kupfeka ipapo.